vamwe vachabva kunze kwenyika kuti vadzokere, vachitoposta news idzo dzichidzokera kuti aiwa kunoku kwatiri kunoku right now vano vemunyika yeZimbabwe tiri kuvabvunza tichivainterviewa vari kutaura vachiti no kuvainterviewa yakatiri kuvaita vari kungozvitaura vachizvibudira pachena kuti aiwa tiri kudemonstratera president kuti abve muchigaro. Saka imimi mukatanga mambogara uko mambotanga magunun'una muchiti vanhu havachazotirasa sezvatakamboitwa naNanhingi 2017 muri kuvaona varipo here panana Gezapo vama muchitauravo kuti vakazoti chinhu ndechedu ropa rinenge richitodeuka asi hondo ichitotsva sezvazviri kuita izvi hondo iri kutsva handiti kana. But unoona mumwe munhu akafamba ombodzokera kumashure akafamba ombodzokera kumashure pamusoro pazvo futi ane influence hombe kuvanhu. Pauri kufamba uchidzokera kumashure udzokera kumashure nevanhu vese vari kumashure kwako. Dauti nditaure kuna Chimama zvinhu zvatiri kutaura izvi. Isusu vanhu vechirume nemaleaders ese vanotozviziva, vanotokukoshesa imimi semadzimai. Hakuna munhu asina kuzvarwa nemukadzi panyika. Zvekuti zvinobva zvazonzi hechichi mungabva mazofananidzawo here ana Mudhara Chiwenga naana Vageza nevamwe vese vemaopposition party vavakamenshena including ana Chamisa kuti vanhu ivo vachazokudhampai afterwards. Remember that nyaya idzi dzinotaurwa dzitonzi ana Chamisa vakatodzigarira pasi nevanhu vamuri kuda kunzi musapote ningirikini yavakatanga iyi revolution yavakatanga. Leader wenyu wamunoti munofarira imimi wamunomboya muchitaura nezvake panapa Chamisa ari kuzviziva ende anoziva kuti chichiri kuitika. Handiti remember that ndakambotaura ndikati ngatisaite kunge vanhu vaya vanoti muroti muno matiri kufamba tikanhonga mari tikatenga hafu yechingwa chekumashure chinotorwa nani tototanga kutorwa instead yekuti tise effort yekuti tinyatsokuona kuti murodi macho hatinhonge mari here kuito tikainhonga tinoenda kunotenga chingwa chacho chekumashure tozoona kuti tochipani zvine kutaurirana kwakanaka. Ndo chigaro kachamuri kutaura icho handiti. Asi mari yacho yambovapo in hand tozotanga kudiscussa kuti right zvazvadai so tichinzwa tichienzanisa kuti tingati zvingafambe sei kana chingwa ngatichipe mudiki chekumashure chacho nekuti mumwe nemumwe anenge achida chinonaka chekumashure chacho. Handidi izvozvo. Handimunzwa example yandiri kutaura apa. Togonongoti ano isusu vakuru tinonetsa nekuti tinogona kungoitirana jealous. Okay, regedza tichipe mwana mudiki. Kana kuti mwana anogona kungoti aiwa no mukoma imimi nhasi idyai next time ndichadyawo. Zvinenge zviri mukutaurana nekubvumirana nekuti panenge paine kuonesanwa kunenge kuchiitwa zvinhu zvinenge zviri paground. Ndo mari kana kuti chingwa chinenge chamumaoko. Handiti mazvona. Saka imimi mukatanga mambogara uko mambotanga magunun'una muchiti vanhu havachazotirasa sezvatakamboitwa naNanhingi 2017 muri kuvaona varipo here panana Gezapo vama muchitauravo kuti vakazoti chinhu ndechedu after kushandisa vanhu vamhanya mumastreets and wati zvama muchitaura zvisizvo. Imi sisi Chimama imi handiti muri kupaona. Saka nyaya iripo ndeyekukurudzirana chete. Ndo zvanoda kuti nditaure vanhu veZimbabwe ndichipindura nhingikiri